Wakatsamwa kwazvo, haana basa. Ukamuka uchiinda kuchechi, akatsamwa kwazvo. Ukamuka uchidhiraivha motikari yako, akatsamwa kwazvo. Uchironga kuroogwa nokuroora, Satani akatsamwa kwazvo. Uri mumuchato nomurume wako navana vako, Satani akatsamwa kwazvo. Ndiye ane mitoro yaremera vanhu. Varipo vanhu vane mitoro inorema. Vamwe vari kupomegwa nehama dzavo zvavasina kurarama. Vamwe vanopomegwa kuti ndiye akauraya murume wake. Hama dzose dzinotenderana izvozvo zvaasina kuita. Mutoro uyu unorema kwazvo. Vamwe vanopomegwa ndiye akavuraya vamwene, amwe anopomegwa ndiye une zvidhoma, vamwe vanopomegwa kuti ndowakakonzeresa kuti mwana wavo asauya kumusha. Tina varume vasingarangariri kumisha, vasingarangariri vabereki vavo, vokonzeresa kuti varoora vavengwe, vanzi ndiye unokonzeresa, ndiye unodya mari yomwana wedu. Wanga uchida kuti idyiwe nani? Rega ndikuudze munhu waMwari, kana wakakonewa kurayira mwana wako, usapomera mwana wavanhu. Iwe wakasenga mutoro, usahedhuka, usadzokera kumba kwako. Kana wanga uchiita zvakanaka, ramba uchiita zvakanaka. Usakangamwa vabereki vavo, usadzosera kupomegwa nokupomeravo. Mitoro inorema. Vamwe vakarambwa navarume, vakatizwa. Varume vamwe vakaenda mhiri kwamakungwa, vamwe vakaenda pedo pasouth Africa, vamwe varovera paMozambique apa, vamwe vari paBotswana. Rega ndikuudze munhu waMwari, mutoro uyoyo usakuremera zvokurasha Mwari. Mateo 24:13 inoti, asi unotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Panyaya yokutsungirira panotsvaka vanhu vanokama naMwari. Tine mitoro inorema yatinofamba nayo. Nemhakei? Satani uri munyika ino, iye nengirozi dzake ndovanetsa pasi rose.